ZANU-PF infighting, it is now escalating. Mashoko aitaurwa nemutungamiriri wenyika achiti aiwa inini handibudi zvevanhu vachiexposa zvinhu zvemubato rangu pasocial media vachiuya vachitukana kuti sei. Nawo zvakushamisa manje noda kuti zvakuitwa nemabig bosses. Vana mutsvaga kunisada kuda mashoko abudanyorwa panapa ndoda subscribe or like on the bell kuti unoziva kuda nyorwa chiti a secret recording is recently surfaced revealing ZANU-PF's spokesperson Christopher Mutsvangwa making harsh criticism of VP Chiwenga. The leaked audio, which has since sparked controversy, features Mutsvangwa attacking Chiwenga's capabilities and leadership qualities. In the recording, Mutsvangwa is here describing Chiwenga is harsh, unelectable, and lacking formal education. He further mocked Chiwenga's pronunciation, a moment that appears to highlight his disdain for the Vice President's communication skills. In quotes, he is dull and incompetent, Mutsvangwa says in the recording, which has caused a stir within the ruling party. He is unelectable. You can't expect someone who cannot even pronounce words correctly to lead. Mutsvangwa's comments suggest deep dissatisfaction within the party's ranks regarding Chiwenga's leadership style and public persona. His remarks raise questions about the internal dynamics within ZANU-PF and whether divisions within the party are becoming increasingly apparent. While Chiwenga has been a prominent figure in Zimbabwean politics, Mutsvangwa's criticism presents an unexpected challenge, especially as it comes from within the party's own circle. As the audio continues to make waves, it remains to be seen how these comments will affect the political landscape in ZANU-PF's internal unit. Thomas Waruna panapa chinozi aiwa this audio paritowedzera kutokonzesa chaos. Kunyange zvavapatikana general vasati vapindura vakanyarara audio obviously yakatosvika vakatoinzwa ende vakuzotoziva kuti vanhu vangu ndevapi. Vasiri vanhu vangu ndevapi vatongogara vachiziva zvavo. Pana kutona general vakaramba vakanyarara. We are not aware kuti general vachapindura here kandi general vachazongoita papublic sezvavakamboita kumabherial paper munongozviziva. Asi panguva ino this audio has caused a lot. Tikatotaura nyaya yabombshell geza panapa tingatoti zvakuda tokuwidzana nenyaya yabombshell. Inorodza mafungiro enyu kudii pamusoro pechitiko ichi? Pena comment section medu kuti mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.